Chiwenga vakabudikira vachitaura nyaya vachidedzera kuti zvoni Chamisa aita mudiki ngaambodzokera kunofudza mbudzi, nekuti zvanzi paakauya achiti ngaapinda hake mukomana aida kupinda kupi ngaambonodzidziswa kuti zvinhu zvepolitics zvinofambiswa sei. Zvinova zvinhu zvakakonzeresa noise yakawanda pasocial media, vanhu vachiti general vakanda mabhomba kana kuti mabara chaivo kuna advocate Nelson Chamisa. But muri yeZimbabwe nhasi zvakare ndadzoka manje ndine nyaya yandasangana nayo yauya kana kuti respond yabva kuna advocate Nelson Chamisa. Vari kudedzera kuti it's game on, kureva kuti hazvina kupera. Vanhu vakaita sana General Chiwenga vari kuexpecta kuti pamwe zvichida zvakapera kudhara, but ikwe zvinezvi vari kudedzera kuti marelaxa zvenyu handiti, but taakuda kuchitangidza. Panapa vari kudedzera kuti is game on. Do you know that the giant Goliath was defeated by David, the goat header and a male shepherd? Hashtag God is in it. Kumakwai kumkwavai muti ngaaende kumbudzi ikoko ambonodzidziswa, ngaadzokere kumbonovhiya mbudzi ambonodzidziswa. Ndo pari kudzwa kunzi iye wacho aenda nodzidziswa, because ukada kutarisa nguva yaye mubhaibheri vanhu vakawanda vakatoendeswa kuhondo vachida kunotirai kunorwisana naGoliath. Vanga vari trend vaifungidzirwa kuti vane information yehondo, vakapfekedzwa mazihovhorosi akasiyana siyana, mazizvombo zvehondo zviya, but zvakatadza kudonedza Goliath. Even iye David akatombozvipuhwawo namambo Sauro achinzi pfeka izvi uende kuhondo, asi akadedzera kuti izvi handisi kuzvida izvi, ndoda kuenda ndakadaro inini nekuti ndina hasiri izvo zvombo zvangu. So panapa ndo revelation iri kuuya naadvocate Nelson Chamisa. Vari kuvhurira vachidedzera kuti is game on. Team iri rakarelaxa zvaro, but panapa iri kunzi is game on. Muri yeZimbabwe ndanga ndichingokumbirisa kuti mundiudzewo kuti muri kuionawo sei ende muri kuexpecta kuona zvinhu zvakaita sei, muri kuexpecta kuona game racho richiita sei, because apa zvakuita zvichinakidza, zvakuita interesting.